Vavira kweso kwaito ripana padzimenya asi panga pakasara ndepekuti mwana ndiwani ndobhadhara iri mwana saka darenga rakati kumwana pane zvinoenderana kumwana tinozokusunungura ndo kunge zvabuda pachena kuti hazi wako kana kuti ndewako ndopatinozokusunungura kana kukusungirira saka nhasi ndopanzima results yauya yagachidzwa mumaoko medu saka yakuda kuti yechisvika kwavari nekuturira dare saka makurukota nyaiti yatakupira kwamuri. Alright, maita basa sekretari. Ndiyo mamiri yakaita nyaya yedu hadisi? Ndizvo amai? Good. Makatambanuka here kuti maresults averengo? Baba makatambanuka here kuti maresults averengo? Hade munhu anozopenda hapa? Pakatambanuka makurukota. Handiti. Kuti tikapedze nguva sekretari. Ngatiende ipapo chaipo tibvataona kuti mauya nani? Mauya menga. Amana kwena amaika nani okama. Si. Kimi baba mana? Naseguru. Ndoyo wafuti. Mugara pamwe chete? Uye chakaitika makurukota ndimapoa kuti pane kanyaya kamboitika wakati tisingazivi mukugara. Nyaya iyi kubva kumangarwa kwaye kusvika nhasi patiri aiva paforefront ndaamai vasina kuuya. Mwana wavo haasiri akamangara anga asipo. Tasvika pakuenda kumaDNA kwacho amai ivavo ndo vakatotakura mwana muzukuru wavo kuenda naye nemukuasha kwakaendwa kwesisi mavanzwira tikuita nekuwa. Handiti ka? Saka nhasi uno kwangu titoda kunzwa kuti kwamakaenda kosakura kuye makohweyi ngoro yazara here kuti mfana John enda. Pamwe kumaDNA kunodza kumbosiiwa nhamba raiko. Handiti Aiwa tomataurira vanoenda vanoti vatanga vainfoma imini. Okay, zvatichaita semazuva ese vanhu vaMwari nokuti maDNA aya yanonyorwa nechingezi asi zvatichazama kuita tichatsani patinogona napo kuti tikaverenga chirungu chacho tochiisa mururimi rwaamai kuitira kuti ana mbuya vari muno vanzwewo mapabata ka good. Bepana ndakabata panapa riri kuti Global DNA ikambani kaipi inotora zvemaDNA DNA Paternity Test Report Combined Paternity taverenga case or index pane case number 2500165770 reference 265900 topinda muchingezi combined paternity index 0 tichazozvitsanangura probability of paternity 0 good. Tochipinda muchirungu zvizere chatichatsanangura mururimi rwaamai statement of results kutaura kuti tapinda kumaresults kuti yakamira sei. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. Chirungu chiri kuti baba avo vainzi ndivo baba vomwana vari kubviswa kana kuti havazi kusanganiswa mukunzi ndivo baba vomwana. Baba vomwana vainzi ndo baba vomwana havazi kusanganiswa kutora kuti kana vachinzi excluded kuti havazi kumbova vari mukuiswawo mukunzi ndivo baba vomwana. Good. Pazasi pa statement yatikupedzisera iri kuti the results indicates that the alleged father is not the biological father of the child. As my results ese ari mubepa randakabata ari kutaura kuti baba avo havazi zvachose baba vomwana. Nyaya yecho mamiri makuru. Amai. Manda baro zvaari verenga chiitwa. Mazimana sakusanza zvatarabva sikana kuverenga. Mabvusikana zvaerenga sikana. Tempo amai munhu baba vanchiverenga. Mama azima kusikana here nepepa kana kuti pane kakupikisa kamwe inako
Kuti wakaitwa zvinhu kuti esitengetisiko lori riri kutanangura pepa iroro. Mama, kanzi magusikana here zvavere pamapepa. Wamuchikuerenga? Hamuna kugutsikana? Watazvidzwa ndika maita henye baba muti akuna masinzauro kumuti kudi ndagutsikana nezvataura asi ndine kutaura kwakakura ndakasangana nedare. Taurai. No, pakutanga pachitika nyaya iyi takauya muno takataurirwa nyaya ikanzi inini ndine mhosva yekuzvipindisa mwana apa notena makatarisa chaji yenyaya yangu yanga ikanzi toda kundibvitsisa mamitisiro akaita chii mwana wedu. ine handakukana nazvo mwana kukumbira dare ndakati ndirokumbira kuzobhadhara mushure maunge ndakaita DNA test yemwana then zvafamba zvakadaro hazvina kuzoka yakaita 2 weeks ndatanga kutofonerwa yaubhadhara kati ndinoita chii DNA ndofunga ndakadzoka nemombe yekutanga nditsanangura mabhadhara ndikaita nezvese zvandikabhadhara kuti zvibva zvabuda pachi ndizoona kuti nini ndichaitirwa useni nyaya iyi ndakarwadziswa kwekupesera ndakabhadha somombe yekutanga ndakauya 19 ndasvika panapa ndabhadhara mombe yakanzi ida top up ye$70 handakwanisa kuti kuzobhadhara top up ndikazotumira imwe mombe so yange iri diki so yakadai yakasvika ine ndikazotai kutumira mombe yangu yakachinjwa kunzi inofanira kuita mbudzi 4 mombe yandikabhadhara inini yakachinjwa panapa yakanzi inofanira kuita mbudzi ngani 4 ndakangoti nokuti ndikudara kwaitika mombe dzandikabhadhara sofa nemari kana ndakazotumira chikonzi nevabereki vavanhu vemukadzi wakakomba pane furufucha ndakabhadhara mari inini mombe 3 yechifuwa yacho ndiyakachinjwa kuita mbudzi saka inini ndingoti nemhosva yangu yandikaita iyi zviri kufamba sei ende ndinobhadharwa zvinofamba sei panapa ndirakopa padiki handika panapa chazorodzwa changamire pasingagoni nepefuti handitika pakavanga wanyaya handika kureva kuti uyu mukadzi uyu handika wakanga wakagara naye semurume nemukadzi ungosambobvira wakarara naye hauna wakarara naye handika uraitopota wakarara naye handika rai zvakanaka saka isusu iwewe neni kana vamwe wese handika takaziva kuti wakarara nemwana uyu uye asiri mukadzi wani wako handika pamutema zviti zvazveni hazvibvumi handika handika right zvokuziva kuti nhumbu iyi handika ndeyako here kana kuti haisi yako handika tikwa kuti pane akazvizivera nhasi manje kwacha manje kuti mutema wakutara manje kuti mwana wayo haasi wani atopata zviziva nhasi ka sikopandikambozvikumbira ndakabhadhara mombe 1 ndofunga ndakaudzwa kuti kana iri nyaya yekuti warara nemwana womunhu kuti pamitisaramo warara nemhosva yekurowanika nemwana womunhu zvine muchaji wacho ndopandakakumbira ndakabvisa mombe 1 chiripo ripocho ndichitotsvaga mari yemadna ndakaona zvikonzi zvikabadheni pano zvikonzi zvichitonditi bhadhara chete nhasi kana pakauya kudna ndini ndakabvisa mari dzese kana atezvara kubva kwauya ndini ndaibhadhara mari vachienda nemabhasi ndakada kuweka mari dzangu dzakabvisa dzakawanda zvadai ndati mhinduro yako zvadai zvazoonekwa kuti mwana haasi wavo odini ndopa mhinduro yako nopamwe pacho patava kudetserai kuudza kuti mombe yekutanga yanga iri yomasungiro here yochipiri yanga iri yokutora mwana here yokubara mwana yochitatu yaurikutaura iyi yakanga here iri youmai tiudza mombe dzako kuti dzakadzikamira papi pakuroora kwawaiita panguva yacho mazauzi asati adini yabuda zvazvikaita mombe 3 mombe ndakambonikidzwa ndekuti ndanga ndine mhosva naye nekuti mhosva yangu mambonikidzwa ndikaitwa ndeyekuti ndakabvuma mhosva pana nenyaya yekuti mukadzi maoko shama sorry pamusoro inyaya yega ndaiona yakanaka kutaura kwakuita shamwari ka mambo wakuzinzwa nyaya iyi zvairi manje iwe chipawa kupawa kwati kuti iwe chipawa mambo wandoziva kuti kana warara nemunhu asi usiriwe muridzi wemwana
vanobhadharwa zvakati nezvakati regaiti batapinda tinogona kurevesa nekunonoka zvanhasi taichingoda kunzwa maresults ndo zviri paclaim nofunga yaizuva ranhasi yanga iri nyaya kuti ningonzwa maresults kuti ndimi here baba vemwana kuti hamusiri baba vemwana ndozvataiziva kuti nhasi ndozvatiri kumunzwa izvo kuti ndinozoda zvakati ndinozoti kana ndakawesta kubva iri nhumbu ndichitenga napukeni mapamba achiita sei unozokwira dare zvikunzwika unezenge wakwira dare wakwira dare isi ndichichazoziva kuti pane zvawakabhadhara zvimwe zvinodzoka zvimwe hazvidzoki kana kuti zvinodzoka zvese isi ndichichakuzoziva zvichida zvakanonoka kuti zvichida kuti wokutenga wanga uchiramba wambonyikidzwa kazhinji zatirambe munhu anenge akumbira asi nguva haidi kuzoreba wozoka tindikutioni kukumbira mwedzi kana mwedzi miri kuti ndotsvaga mari tinotorwa ropa hatimboramba vazhinji tiri kuzviita munhu asi nguva yakazoreba toita sekuti dzimwe ningo munhu asida kuti vanotorwa ropa saka unobvaona sekuti uri kumbunyikidzwa bcause nyaya tikuziva kuti yakatongwa muno but zvichida pamwe yanga yane nguva yatongwa nekuda kwekutiwo mari iri kunetsa ndokubva manonoka kuti munotorwa ropa saka ndikutotenda nhasi kuti iwoda kuti ndiri kufara kuti aiwa ndasunungurwa joko riya iri randakataburiswa atiti ine zvawataura kuti ari kuchengetwa mumba kwaamai vako ndokwakaitogara mudzimai uyu haisi zvizvo ndokwakaitogara azvareva kuti kubva nhasi wakutoziva kuti mwana uyu handina dzinza nemwana uyu wasunungurwa amai kubva nhasi baba ava zvabuda pachena saka mati ndagutsikana kana kuti mati matambira mari dzavo kubvawo nhasi baba vachizviziva kuti havasisi vadziwei vemwana kana kadzi nhasi unarwara adai asi nekudo zvatinomboda zvichiitwa madna imomo motinani mwana haana chitema hazvina basa akanzi aita dambudziko ndogona kuti aiwa ndokupunda hamwe chiti kana vanzi vaidai waita dambudziko amai ndogona kupunda aita sei kuzi mwana haana mhosva vamwe unozviti hana baba izvozvo zviyo zvamuna nemwoyo wemunhu asi ndiri kuti nhasi taziva mari dzavo kuti zvetu hamusiri muridzi wemari asi zvekuzoda kuzobhadharwa madamages nezvimwe zvekuti ini ndakawesta ndakadai izvozvo ndozvo inoita kutoti kazhinji hamubhadhare mari yekuzokwira dare racho bcause inyaya yekuti takachitonga muno yazouya tine imwe ida kutopinda yakada kufana neiyoyo munongoya kana marongeka chete imimi tokuudzai zvamunoita kuti munoita sei yopinda kana mati haitida kuzopinda muno kuti ndida kuti ndibhadharirwe muno makasununga kuti moitida kuenda kune mumwe mambo hatina dambudziko nako hamene kana mazotaura kwamo ndingaita kukakavadzana kuti vachandoda chokwadi changu nezvandotaura unofunga ini ndikubva ndichitanga kufona kuzoti varume avazi ndizvafona nhasi twavo changamai ndakafona kuti vanhu vaendani ngavavo kubva pakutanga vakauya nofunga kumbako ndikati akumana nyaya inondinetsa zvinhu zvangu zvese kana zvichitongobhadhara nofunga nyaya imwe chete dai zvangu ivo ndosaka vari kuramba kuuya dai zvangoita ipapa kuti tongoziva kuti akabhadhara izvi naizvi ndinofunga maminetsi musire zvikirimo uyu akabhadhara kusvika apa ini ndakabhadhara nekurwadziswa taizvingobuda ndingoziva kuti ini chandichawana ndichipi handito zvakataura wari imini mari yedare chandati huyai kudare mumangana nyaya yenyu amubhadhare chini anditi tati amubhadhare chini mouya mozotaura zvamuri kuda imimi kuti inini kubva pandakatanga kuchengeta mudzimai uyu nemwana nemombe dzandakabhadhara nezvo zvandakabhadhara ndikuda zvinoti zviri zvanhasi zvikunzwirereki sakoti manje mwati nhasi unoi ndakawesta ndotenge ndikudaiwo saka ibva mandiudza kuti ibva ndadai tatine munozokwira rimwe ndakwira kwacho ndakuudza kuti munongouya chete monyoresa nyaya yenyu amai vacho ava vobva vashidzwa vehukama vanofanange varipo votambira nyaya yavo ando vaita vaituma zvikonzi ando vaitiwa mombe idzodzo imobhadharwa zvinhu zvenyu asi zvanhasi kuti imi masunungurwa maakuziva kuti hamusiri misi baba vemwana yenyu yapere yamusaino ani ndiwe masimba chekwa unonokerwa inga iri pamusungo wanonokerwa mani sunguka hei sungurudzwa mai ndokunyanya matipa moses gazi